vakomana naNick Mangwana vachizobatikana manje. Aiwa panhau iya yamunoziva yavaibvunzwa chisopa kuona nevakomana zvinzi makanotenga makanoita tenda yemapalm trees. Chionai zvaachita mapalm trees aya makaplanda in a drought season. Vouya vachida kuzvidefenda, vouya vachiresista. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa aiwa vakanyatsa kusangana chaivo nesaizi yavo. Notobva wasubscribe like wotina kuti bell icon. Tuna Nick Mangwana panapa anouya achireply kune mapost aiwa aipostwa nevanhu anouya achira chiti saka imi kumunda kwenyu mukasima masakazi anobukira ose, hapana rinosvava. Mukakusha mbeu dzinomera dzose, hapana inorumwa necrankerworm. Saka chashamisira pakuoma kwomuti kana miti chaiyo chii? Munenge nausvavi komusuma kana mushavhi hawo anouya panapa achizvidefenda achiti aiwa kana muchinge masima masakazi ese anomera here, ese anotungira here, kune mamwe anosvava. But tikuona panapa ari kuya achizvidefenda panapa panhau panapa yamunoona mapalm trees at the SADC summit. Samuri kuona muvhidhio umo muchiona kuti aiwa the majority almost all the trees anga akatosvava. Aiwa achiona kuti nyange nematrees acho maleaves acho enda down, mamwe atodonha pasi. Zvanyatsoratidza kuti aiwa these guys vakawangozviita for beautification, kuti SADC ingoripo toita kana ichinge yangoenda uyo anolonga tracing kana tonoti miti yacho yakamira sei. Chitiko chatiri kuona panapa vakomana vake vachizvidefenda vachiti aiwa isusu musatisa pakura nokuda kwokuti ingori techa ndo zvazviri tongori. Zvinonyanya kuvabata inhau yechokwadi kuti kana chingobatwa nechokwadi they will try by all means kuda kuzvidefenda. Chimbotidze mafungiro enyu moti kudiwa pamusoro pemashoko ake kune comment section yedu. Musaona subscribe or like.